Vadikani, tinokutendai nokuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show, tiri pachikuva chemhemberero. Mwedzi uno mwedzi wemadzimai watinokurudzira nekusimudzira madzimai, asi mimi takakusarudzirai mbiru dzemadzimai dzatinoda kuti munzwe kuti vakazvigona sei, vanorarama sei. Asi hatigoneka kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose. Nhasi ndine muhombe, asi rambai makatandadzana nesu mugonzwa kuti ndiani watiinaye nhasi. Makadi yenyu? Ndiripo chaizvo, makadiko. Aiwa, ndinofara mainini makadiko. Aiwa, tinofara zvikuru. Aiwa, tinofara. Mufaro wangu kunge uri pano. Ndoziva kuti padzimwe nguva muupenyu tine mazita akawanda, mamwe ndeye madunhurirwa, mamwe ndeye mabasa. Asi iwe kana ndakuti zvisume kunyika, unonzani? Mike Samba, inini ndinonzi Divine Simbi Ndlukula. Tinokutendai novepo Dr. Divine Simbi Ndlukula. Paongororo netsvakiridzo yatakaita ndakaona ubasa, ndosaka tatiregai tikoke tione, nekuti mamwe madzimai vakafunga kuti aizvo hazvizvi sidzimai. Iwo wakafamba nenzira isina kufamba nemadzimai akawanda, nokuti madzimai mazhinji tikafunga zvokuita, pamwe tinofunga zvokusona, pamwe tinofunga zvokubika. Iwo wakafunga zvesecurity. Mudzimai wemunhu mutema, wakazvitanga sei? Pfungwa idzodzo wakambodziwa nepiko? Mike Samba, inini ndine kakutenda kuti mabasa ega hapana basa rinonzi nderechidzimai kana iri basa rechirume. Kukura kwangu ndakakura ndichingofunga kuti zvese zvinogoneka nemunhu wese. Saka kupinda mubasa kana business resecurity hazvina kunyanyondika kukadzika nazvo, nokuti ndakange ndichitongova nekutenda mandiri, nokutenda mukugona kwemadzimai, kuti madzimai anogona kungoita zvinhu zvese, nekuti mabasa mazhinji emabusiness aya eumhizha haanei kuva nemamuscle. Ane chekuita nepfungwa, ane chekuita nokuziva kuti business ndinoriita sei, yatinoti pachirungu business acumenship. Saka kwandiri handina unyanyo kukadzika kuti ndiri kupinda mubusiness resecurity rinonzi nevanhu vazhinji vanoritarisira kuti nderechirume, nokuti tikatarisira musecurity imomo muhondo yakarurwa yechimurenga, vakadzi vangorwawo muhondo yechimurenga, vaiwinda kufront, ndio security yachozvo. Ndizvozvo mashoko makukuta esimba radzo, nokuti hanzi kana vachitarisa vanotanga vabvunza kuti koiri basa rinoitwa nani, minduro yoti rinoitwa nemunhu. Saka kana minduro ichiti munhu, iri kureva kuti kana munhukadzi anogona kuzviita, kana munhurume anozvigona kuzviita. Saka ngatinzwei simba radzo yatiri kupiwa neimwe mhare yemadzimai, zvikuru sei munyika ino yeZimbabwe. Bhizimisi renyu rinonzi zita raro? Kambani yedu inonzi Securico. Asi ndoda kuwedzera pamusoro pazvo Mike Samba kuti ndine rimwe basa zvakare randinoita rekurima. Zita rekambani iyoyo inonzi futi Zvikomborero Farms. Ndizvozvo ndakakuona uchimhanya nemazimbudzi nemazimombe, makorokoto. Mabasa akanaka ari kuitwa iwayo. Tingangoda kutanga newe kwakatangira ikoko, kwese kwekurima kwenu tinokusvika. Ndiri kuona zvakare kuti iwe uri muzvinafundo, unozvifambisa sei? Uku purazi rakakumirira, uku kubasa kwakakumirira, uri muzvinafundo. Nokuti vamwe vanoti nguva, kuna nguva yatakangopiwa naMwari ndiyo, maawa epazuva ndiwo yahawedzerwe, asi iwe unozvigona sei? Mwari akatipa 24 hours. Ndofunga tese tinorarama mu 24 hours. Ende inini ndinowanzotaura ndichiti pa 24 hours ndine 8 hours dzandinoisa parutivi dzokuvata, dzokuzorora. 8 hours dzousiku dziya?
dzeusiku dzokuzorora idzodzo dzinoverengera nenguva yekuti dzimwe nguva unoda kungozorora even usati warara kurara upe asi 8 hours dzokuti ase dzokuzorora but tikabvisa 8 hours mu24 tinosara nemahours anokwana 16 pa 16 hours apaka unoita zvinhu zvakaoma pazuva rega rega. Hazvigoni kuti utadze kuti sezvandinoita inini kuti ndichaenda kubasa rangu rekusecurico, ndichauya futi kumhuri, ndichange ndine shamwari dzangu, ndichaenda kuvazukuru, ndichada kutamba nevazukuru vangu, ndichada kunofudza mombe dzangu, zvamuva muchitaura kuti ndinofudza mombe nembudzi. Ndinoona pa 16 hours pazuva rega rega ndichikwanisa ndichitosara nenguva yandiri kutaura kuti ndichasara nenguva yekuti ndinopa nguva yokuti inini ndiwane nguva yeshamwari dzangu yemhuri yangu. Wataura mashoko akanaka. Vadikani kwese kwamuri ikoko vanochema chema nenguva kuti yowe nguva haichakwana, hanzi zvinokwana. Marongero ako ngaakwanise nguva yako. Vataura yekuzorora, vataura yemabasa, zvese zvinokwana nekuti vamwe vatiri kutandadzana nawo hamusati maane vazukuru. Kana maane vazukuru havamboziva kuti gogo nasekuru vakaneta kana kuti vari kubasa vanoda kutambwa nawo. Saka kushandisa nguva ndicho chimwe chikuru chiri kubuda pachikamu chino ichi kuti nguva ngaishandiswe nemazvo. Musika vanhu paakagadzira nguva akati zvakanaka kuratidza kuti zvinokwana. Makatanga sei kutanga chaiko? Nokuti ndoziva kuti kana fanike ininiwo pandakatangisa bhizimisi iri ndanga ndisina kana tambo chaiyo, ndanga ndisina kana pekunoitira chaipo, asi unovavarira kuti zvisvike. Iwewe mbotidzosa kumashure ikoko. Ndinoona kuti hanzi wakatangira muimba yekubikira mukicheni, wazvifunga sei? Waita ofisi here? Waita sei? Kutanga kwechinhu chega chega ishungu maisamba. Ndakatanga ndisina kana mari. Ndinoyeuka kuti ndakatangira mumba mangu mukicheni, so zvamuri kutaura izvi. Ndikati ndoda kutanga iro bhizinesi resecurity nokuti ndaona kuti rine kakuti richapunduka. Nokuti ndandaona zvaiitika ndikati asi zviri kuitika izvi ndogona kunozviita nenzira iri nani. Ndikazviita nenzira iri nani ndinofanira kuwana market yakakwana chaizvo chaizvo kuti bhizinesi riro rikure. Saka ende ndinowanzokurudzira munhu kuti tanga nepauri padiki ipapo, ende zvinotangira padiki ndo zvinoenda mberi. Zvinotangira pakuru hazviende mberi. Nokuti unongofunga kuti zvinongoitika zvega, wodzokera ugara relaxa, wofunga kuti zvichaitika zvisingazoitiki zvobva zvafa. Saka ndakatangira mukicheni sokutaura kwamuri kuita. Ndina gadhi mumwe chete neni wacho. Ndangotsvagawo kabasa kandandatsvaga paigara muramo wangu, vaigara pane maflats, block remaflats, vakanga vachiti paidiwa security. Ndikati saka inini ndandiri kutotanga ndaitenge ndichitonyora pasi plan yangu yekuita security company. Ndikati aiwa chibvai matotanga nini. Ndobva ndatanga kutovapa magadzi maviri aigadha block of flats iroro. Chandinokurudzira ende chandakaona chinobuda ndechokuti ita nomwoyo wako wese kana uchita chinhu. Ndakaita nomwoyo wangu wese, ndikazvipira kuti ndoda kuita chinhu chinoita kuti vanhu vamwe mvura kana vachichiona kuti paita security mhanda. Mashoko makukutu ari kutaurwa, asi wataura mazuva anobata. Wataura kuti mari haitange bhizinesi asi shungu. Muri pabata here vadiwa tariri nevateereri kuti handi mari? Vazhinji vedu takagaraka kuti mari yacho hatina stati. Hanzi naDr. Ndlukula chinotanga ishungu. Mune shungu here yezvamunoda kuita? Zvakare vari kupawo chenjedzo yekuti zvihombe dzimwe nguva hazvirambe zviri zvihombe, asi mukabva pasi, nekuti kana vanotaura murudzi rwedu vanotaura kuti zvinhu zvese zvinotangira pasi. Chisinganyanyotangira pasi chinotangirwa pamusoro chiri chinhu chisingafadzi iguva, nokuti rinocherwa richibva pamusoro richienda pasi. Saka mukufamba umu
makaona vanhu vachizvitenda here? Nekuti tinoziva kuti isusu munguva yedu yataikura taiziva kuti mabasa iwaya ane vachengetedzi vatingati magadhi tikatora izwi rechirungu akanga ari vachena. Vachena vakawanda ndo vaiita zvinhu izvozvo, vanhurume ndo. Handizivi kuti iwe pakupinda ipapa hapana here kakuzunguzwa kana kuti wakangomira semusambangwena sekutaura kwawaita? Aiwa, kakuzunguzwa ndokanga karipo zvakanyanyazvo. Asi chinowina kupera kwezuva rega rega sokuziva kwangu ndichokuti waita chinhu nemwero wazvo wokuti vanhu vanogutsikana kuti kunyare ari mukadzi, kunyanga ari mutema for that matter, basa apa riri kugonewa. Naivo vachena vacho nevaya vanenge vakagara vakati zviri papi, vanosvika kupi vava vanozive chii, vanozozviona vega nenguva pasina nguva refu kuti aiwa pari kurokwa basa sebasa. Saka izvozvo munhu akangozviti ndinozvipira kuti ndinyatsoita basa rokuti munhu oga oga achiriona basa rangu anogutsikana nazvo. Ndo zvakaita kuti tiwine. Ndizvo saka ndakudaidza kuti muno mumwedzi wemadzimai ndinoda kuti upombe. Asi iwe wakusi kupomba chete nekuti newe wakazvipomba kuti kana waita basa ngarinwerwe mvura, kana waita basa gutsikana nebasa rako nekuritenda, vakakupoteredza vanozoritenda. Wataura mashoko kuti vamwe vanenge vachingoti hapana kwazvinoenda. Munoziva tikangoteerera mashoko ese atigone kuenderera mberi. Ndosaka pano pari kubuda nyaya yeshungu, nyaya yekuita basa nemazvo, basa remwoyo wekuzvipira. Sei wakazopinda mukurima zvakare? Ndoda kutangarara nzira yangu kuti rimwe gumbo rangu riri kufarming, rimwe gumbo rangu riri kusecurity. Saka maisamba kukurima ndakatanga kutenga plus ndisandatanga security. Ndo sakatotanga kuitika. Ndakatenga plus in 1992. Kare ndane 33 years ndichirima. Pakutaura kwandiri kuita izvozvo Friday inoteverai tiri kuita inonzi field day yakakurisa zvikuru, yatiri kuratidzira zvinhu zvedu zvatiri kuita papurazi ipapo. Saka ndakatanga kurima 1992. Security company ndakazoitanga 1999. Saka chakatanga kurima asi chakazotanga kukura security business. Aiwa nditendedze ndimboita kamupururu iye zvino ndatonzwa ndakunge ndigere panobaya ndikuda kufarira. Ndizvo zvatinoda, zvinhu zvinopururudzika, zvinhu zvinopembererwa. Nhasi Dr. Divine Ndlokula vari pachikuva chemhemberero. Chifungai munhukadzi kuti ane purazi, ane security company, zvaari kugona kutina ega zvinogoneka vadikani. Handei zvedu kupurazi kunei? Kupurazi kuti tinorima nyama. Saka munyama umo tinorima. Zvinomuchaida here kana kuti yakukufinai? Aiwa, yakundifinai. Saka tinorima nyama, tinoita mombe. Tinoita mombe, tinoita inonzi stud breeding. Pachirungu inonzi stud breeding. Tinorima mombe dziya dzokuti tinotengesera, tinorima mbeu yemombe, ndo stud breeding. Kureva kuti munhu anoda kunorima mombe anotora mbeu kwatiri yemabhuru neyemacows kana tinoti mamou acho nemaheifers matsiro acho. Ndo stud breeding yatinoita. Asi pamusoro pazo tichizorima dzimwe dzinoenda kunourawa kuita nyama. Ndo makorokoto chaiyo. Ndakaona zvakare paine mbudzi. Tinorima mbudzi. Saka tinorima zvipfuwo zvese. Tinorima mbudzi tichiita stud breeding zvakare kumbudzi koko. Tinoita anonzi mabhoa, tinoita anonzi makalari red, tinoita mbudzi dzemukaka dzinonzi masanini. Dziri mbudzi dzatinorimira futi vamwe varimi, mbudzi dzembeu. Tinorima zvakare nguruve, but nguruve tiri kurima dzenyama. Tinorima zvakare huku dzenyama, anonzi mabroilers. Saka tinorima zvipfuwo zvese izvozvo. Pamusoro pazvo tinozogadzira chikafu. Tinorima chibage chesilage, tinorima inonzi sweet sorghum kana kuti mapfunda aya atinenge takazanganisa nechibage mukurima.
tichinogadzira chikafu chatinozofidha nacho mombe. Pari kushandwa uri chidadiso chenyika yedu Divine. Nokuti inini ndiri mukoma wake saka ndichizombomuti Divine. Imimi munoti Dr. Divine Ndlukula. Asi vakoma vane kodzero naye yekudana chining'ina chavo nezvavanoda. Ndinoda kukutenda nebasa rauri kuita. Nekuti ibasa riri kutotadzwa nevamwe kuti kupurazi kuri kushanda mabasa, uku kuri kushanda mabasa. Vamwe vanoti dzimwe nguva ukashaya kurudziro tinozvida zvinhu izvi, asi unobva wangu ushaya kukurudzira, unobva washaya kusumudzira. Iwe wakawana rutsigiro zvakadini? Kuhama dzako here, kushamwari, kuvabereki wakawana kupi rutsigiro? Nekuti zvinodawo vanoti vodzana regai tiuchiri. Ipapo ndoda kupa tenda zvikuru vakoma vangu, nekuti dendi ndisina kuwana vanhu vakanditsigira, inga ndisina kusvika pandakasvika. Ndosaka inini pache zvangu ndichitsigira chaizvo madzimai anoda kuita mabasa emaoko avaya. Ndinomira kuti vamwakazi vabudirire. Saka inini ndakatsigirwa nokuti kukura kwangu ndaitarisa vanhu vakabudirira mabhizinesi, ende ndoda kuti ndingotaura mazita mashoma vanhu vakaita semi, nokuti ndimakatanga kukura nzira. Vanhu vakaita saMai Kubi Indi, ndofunga tinovaziva, ndiye mudzimai wokutanga bhizinesi muno munhu mutema rakabudirira, rataiti isusu tichikura tichiti kana Mai Kubi Indi vakaita izvi zvokutanga kambani yavo inoita zvokuzora zvakaenda kunyika dzese zvaitengeswa kuna South Africa, Zambia. Tikati ko isusu tinozvitadzawo sei? Ndovatinoti marole model kai. Saka iva vanhu ivavo, kune umwe mudzimai futi anonzi Esther Okulu wandakasangana naye gore ra1984 kuHague uku. Ndandiri mwana mudiki, ndiri 24 years. Ndangoenda kune imwe musangano, mudzimai anga akatobudirira zvakanyanyisa nguva iyoyo. Ndibva ndavonzwisisa nezveupenyu hwake, ndikati ndoda kuita saMai Okulu ava. Saka ndo rutsigiro, but rutsigiro rwandakazoona kuti ndiite basa rangu. Ndoda kutenda mhuri yangu. Baba vangu vakakura vachindikurudzira zvikuru. Ndomwe munhu wandogara ndichiti vaigara vachindiudza kuti mwanangu iwe uchaita zvinhu zvinoshamisa. Nokuti chikoro ndaichigona, ndairova chikoro. Saka vainditi temu yega yega. Tichikura kumusha kwedu kuRusefa uko. Kana ndakudzoka ndichienda tichitanga temu ino yakupera munangu, unofana kuva nenumber 1 yako inofana kudzoka nayo every term. Ende ini ndaibva ndazvitutumadza kuti number 1 ndeyangu. Saka izvozvo zvakakura zviri mubrain mangu kuti aiwa kugona kuri mandiri. Saka kukurudziro yakanaka ende inofana kuitwa nevabereki. Ende zvakare ndichizoona kuzotanga kwandakaita basa, ndakakurudzirwa murume wangu asati ashaya. Akandikurudzirawo zvakare nekuti time yandakatanga basa iroriri, time yandakanchitoronga kuti nditange security company. Security akarwara akabatwa nechirwere chinonzi kidney failure chicho chiya ichi. Ndomva aranzi anofana kuenda inonzi dialysis yapachirungu. Saka ipapo ndatanga company. Ndomva ndatomuti plan yandiri kuita urongwa hwekuti nditange security company ndakuzvisiya. Nokuti handifungi kuti zvichabuda uku ndaisevenza. Ndandichine basa randaitenda every day. Ndaisevenza kwainzi kuinda market. Ndikati ndizvikwanise kuti kubasa ndichaenda iwe wakurwara inini apa ndiri kuda kutanga this company ndivana tiri kure. Ndikati ndakuzvisiyana zvikanzi naye kwete. Haungaregi kurarama zviri mupfungwa dzako mumadreams ako nokuda kwangu. Saka akandikurudzira. Tinozvitenda zvikuru, mweya wavo uzorori murunyararo. Ndikazonge ndatangawo ndichitanga kusenza, vana vangu mumwe mukuru wacho anga ato kuform 5. Saka ndaiti ndichida kuitirwa zvimabasa zvakadaro, ndaiti mhanya izvozvi unonditorera chakati pakati. Ini ndichimhanyawo nerimwe divi ndichinoitawo zvimwe. Saka ndakaita sei, ndakakurudzirwa. Mai vangu vanga vari vapenyu vaindikurudzira zvakare. Nguva yachona ndiri kuyoka rimwe gore tine munhu asina kuuya kubasa. Iri Saturday zvikanzi izvo hakuna munhu auya pa22 Cleveland. Ndobva ndatozoti tati nemagazini aikwana ndofunga 6 chete. Ndobva ndatoti kuna mai vangu ndakutombonokusiya ipapo. Nonzi hapana munhu. Ndotombozomhanya kukwadzana ndonotora ndonotora gadhi auye azomira. Asi imi mumbomira pa 30 minutes dzinotevera idzi
chimbosa nemira nokuti panonzi hapana munhu ndobva ndanovasiya paya ndobva ndamhanya kunotora munhu kuwadzana ndobva ndaizvatora ipapo. Saka kubatsirwa kwese ikako kukurudzira kwese kwandaitwa mufunge vadiwa vatariri nevateereri kana tichingopiwa mazano takadai tiri kuropafadzwa tiri kukomborerwa nekuti mazano atiri kupiwa pano ka ndo anobhadharwa ka kutogogodza mobhadhara mari mofunga mobvunza kuti ndinodawo zano motaurirwa mazano asi muri kuona kuti kukurudzirana semhuri kukurudzirana semadzimai kukurudzirana semashamwari senharaunda sekereke semhuri zvinofamba. Ngatiregei kuti kana mumwe munhu aita chakanaka tonzwa godo ngatibatsirei kuti zvirambe zvichienda kumusoro. Ndiri kuona kuti ndichitarisa ndichiona kuti unowana maawards mumabasa ako ndoziva kuti nyaya yako yakakura rungano rweupenyu asi taruda mumwedzi uno kuti madzimai vaone kuti zvinogoneka. Kana wapiwa award unofungei unonzwa sei? Inini ndinoti award dzandinopiwa idzi dzinoita kuti voruzhinji zvikuru sei vachisikana vechidika vanenge vachifunga kuti hazvigoneki vanotanga kufanira kuziva kuti saka mai ava vakazvigona sei, vanongowo munhu seni, vanongodyawo sadza seni, saka tiringowo munyika ino Zimbabwe seni. Saka kana vari kupuwa award yokunzi vapuwa award yeForbes yepasi rose aiwa saka tinokwanisa tinofanira kuzvigona. Asi inini ndoda kuti maisamba ndisanangure nchiti award guru yandinofara nayo ndeyokuti takaita kuti madzimai agone kusenza musecurity nokuti zvainzi havazvikwanisi. Ende ndakaona kuti tichitanga chaizvo vanhu vaya vasingatovade panobiwa mukadzi anoita ichiyeyu anozodzingirira mbavha here amboigoni. Saka ndakaona ende nini ndakapinda mubasa ndichiti madzimai acharipinda basa nokuti ini kana ndaitanga kambani ndiri mukadzi chinoita kuti mudzimai azotadza kuita basa ende basa rachona ndere brain harisi rokukakarisana. Makamboona munhu achikakarisana nevanhu apo? Aiwa zvokungoziva kungoverenga kuti zvinhu zvapinda zvakwana here hapana here yauya kungoti uchicheka kuti uchisenzesa pfungwa dzako intelligence yako ndizvozvo. Saka ndakati madzimai anopinda basa irori asi hazvinange zvichitambirwa nyore nyore nevava vataigadhira nevava vandatatora kuti vatange basa vairiziva vechirume nokuti ndo vairiziva vegaka vava vasingazvitambiri. Madzimai achonawo vaitenge vachitotya dai kwanga kwaenda John. Saka ndakavakurudzira ende vakagona tikavapa kudzidza nokushinga kuti vasikana ndo basa redu toda kuti munochengeta mhuri. Ende vasikana ivo vazhinji vacho vataipinza basa nanhasi vatinopinza basa vava vari vanhu shirikadzi nevarume vane vana tikati munofanira kutosenza kuti mhuri dzirarame. Saka ndo award yandonyanyofara nayo kuti ndakapa mukana kumadzimai ezvinezvi vazhinji vacho vakakwira vamamaneja vamachinyi vakuita zvese zvainzi havagoni. Mashoko akanaka. Munoziva kana uchinge uri mubasa ukaona mapudzi ako vanhu vakapfura nomumaoko ako vachiita zvimwe zvinhu izvozvo zvinokupa runyararo zvinokupa murupfavo yatingati it's humbling kana takwerita chirungu zvinokupa rupfavo kuti izvi ndo zvandakaita. Saka tinoda kukutenda ende tinozvifarira nokuti kana muchinge muchiwana maawards ari international anotarisa pasi rose tinoziva kuti masumudza mureza wedu ndirwo rupawo rwedu. Vadikani munoziona sei kuti mwana weZimbabwe Dr. Divine Ndlukula vaita zvakawanda? Ndinokutenda zvikuru. Ndinoziva kuti mukana tichazoutsvaga zvakare wakakura wekuti unyatso tigoti nhasi tiri kutaura nezvekufamu chete, nhasi tiri kutaura nezvesecurity chete, nhasi tiri kutaura. Ndiri kukuona pane chimwe chikamu chandiri kuona chauri kuita
chemadzimai eubasa ichocho chatozojekesawo kana kwandiri kuti zvakamira sei. Zviriko ndakazviona, ndatozviona pamasaisai. Saka madzimai ndinoda kuti murambe muchingoteedzana nemamwe madzimai ane mukurumbira mukati menyika yedu. Ndine mibvunzo miviri yandinogara kubvunza vanhu vese vatinenge tatandadzana nawo, asi apa ndinoda kunzwa pfungwa dzako. Ndiri kuona nyaya yemadrugs yauraya nyika yedu, asi rauraya pasi pose. Iwewe mashoko aungape kunyika ndei nenyaya inorwadza kudaro? Maisamba nyaya yemadrugs yakanganisa upenyu hatingati vana chete, watokanganisa nesu vabereki nokuti zvaakuti affecta, zvakutibata tose, zvinoitika kuvana vedu zvinotibatawo zvakare. Ndiona kuti dambudziko ratinaro guru ivo vanhu ivava vari kunza madrugs iwaya sei vasiri kusungwa. Inini handikudzikani nokuti vanhu vari kunzi vari kusungwa kuti vanzi vaita madrugs ndo vari kunzi vari kuputa madrugs, ko vari kumaunza. Vari kumaunza ndo honzi konzi huru. Madrugs auraya nyika, auraya vana. Wataura pakasimba kuti ko nyaya yedu haisi kupera, metsi yachanzi haisi kupera. Haisi kupera nekuti ava vari kuputa hongu ngavasungwe, ko vari kuunza. Hapana munhu angade kuita upenyu hwekuti aiwa ndiri kutotengesawo kuti ndiwane upenyu uchiuraya vamwe vanhu. Saka irujira kufuka kana kuwarira. Ndoziva kuti kana vemutemo vakatiteerera, mubvunzo uri pano ndewokuti masunga vangani, mucharamba muchivasunga here? Ndiwo zvataisa izvozvo. Ndiri kubvunza zvakare nyaya yesocial media. Unoziva yakaita semunondo, sesword rinoti uku rinocheka rinocheka. Unofungei nenyaya yesocial media? Ndakakuona wakanyorwawo zvisiririzvo zvandakanyorwawo ndikatombonzi ndafa, ndikatombonzi ndasungwa, ndikatonzwawo kuti wanzi wazotaura zvipi. Unoona sei vanhu vanonyepa kudai naidivine munengena? Ini zvotondishamisa kuti munhu ane achirwei kutsvake chinyi, uchiwane chii pazviri. Ameno. Aiwa, social media yakauya kuti itibatsire kuti tipunduse mabasa edu, nokuti zvinhu zvakuita mumasaisai sokuti muri kutaurawo. Asi kuti vamwe vanhu vakusenzesa social media nenzira dzisidzo. Ruvengo. Aushaye kuti vanhu ivava chavari kuwana pazviri. Chinondinetsa chaizvo ndechekuti chii chiri kubuda pazviri? Hapana kana chibuda pazviri. Unotaura nezvekuti Maisamba vanzi vazodii, zvozodii, vakuite chii munhu ari kuita mabasa ake akangonakawo zvake. Saka ipapo ndoona sokuti kune vanhu vanotoone pfungwa dzakatozeya. Ini ndotoona sokutoti vanhu vane pfungwa dzakatopesana, havasi vanhu vakanyatsoti tsikiti munjere. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, hanzi kana uine pfungwa dzakati zingairei hauzive chaunoendera pamasaisai. Pamasaisai hapasi pekunyepa, hapasi pekurakidza ruvengo. Zvataurwa pano tiri kupiwa chenjedzo yekuti ndepekuti mabasa edu afambe nokukurumidza. Zvatiri kutaurirana zvifambe sekukurumidza. Noti zvatakagara panapa, vari America, vari England, vari kupi, zvanga zvisingaitike kare. Saka vadikani, shoko riri pano nderekuti ngatishandisei social media zvinokodzera. Wanga uri mufaro wangu kutandadzana nemi, kutandadzana nenyika yese pasi pese. Tinoda kuramba tichingotenda Wamambo Space Creatives vakatipa musha iwo watigere pano. Asi hatigone zvakare kupedzaka tisina kutenda vanotipa masaisai ekugona kukurukura pasi pose vedande mutande. Maisamba Show is powered by dande mutande, nedande mutande zvaendeka. Vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tichitaura nechisikana. Asa ndaida kubvunza Simbi, ndiri kuziva ndiri kuoneka. Simbi izita rekushinga here kana kuti izita rako? Ndo zita revabereki vangu. Ndinosenzesa mazita ekuti Simbi, ndainzi Divine Simbi ndichikura. Ndo Simbi ndo rokumusha kwangu. Ndokula ndo rokuroorwa. Ndizvozvo chairo. Aiwa, anobva kuSimbi nokuti mwoyo wangu waramba kuti ndioneke vadikani ndisina kuziva kuti ko Simbi yabva kupi, nokuti zita rine chirevo. Kana mupa vana, kana mupa mazita kumadzinza enyu, itai mazita ane chirevo. Zvakadii kusangana zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.